Yeah. Now iri pano ndekudai so. Rudo rwese zvaro runoinvolva ndingati rudo rwese runoinvolva kusimudzirana, kukwiridzirana, kuwedzerana maskero. Rudo runoinvolva diaspora, kupesera tamamhiri kwemakungwa or somewhere. Rudo runoinvolva kusimudzira musha woumwe or status yeumwe mulife. Runoda a very, very good analysis. Kuti usati wanyatsoziya kuti munhu uyu anokuda zvemashuwa-shuwa, unofanirwa kucheka for a few things. Right? Ndakataura palive imwe yakapfuura kuYouTube kwangu ko ndikati nini? Rudo haruenzani, hamufe makadanana zvakafanana. But ukaona love yenyu ya 70% to 30, iwo chimuda zvinosvika pa 70%, iye ari ku 30. Be very, very careful how you invest in relationship iyoyo. Ndakambopindawo mune mwe relationship yandaita zvese uchinyora pa status pangu ndichizadza uchizadza munhu pa status, iwe uchimuzadza pa status yake ku Facebook. Imbochekawo kuti kwake ari kukuzadza here. Dzimwe dzenguva ukava ndiwo uri kuzadza munhu pa Facebook side kwako uchimuzadza pano nepano waposta ndiwo waposta. Imbochekawo kuti iye ari kuposta here, ari kukuposta here. If not, zvibvunzo kuti why. Could it be maybe kuno umwe munhu waasingade kuti aone kuti uriko, or else haasi serious, that serious newe, or else ane dzimwe ndangariro, or else anoziva zvichaitika pamberi. Zvinhu zvakaita seizvi zvinonetsa pakuti love ikaconcentrate so much pa social media, you will be busy pa social media, too busy to analyze iyo love yacho kuti yakamira sei. Zikatotaura zvinhu zvakawanda. Ukaona iwe murudo uriwo rungotora and something is not being added nemunhu warudana naye, you are right. Be careful, you are losing. Right? Rudo runoinvolva age, especially kuvakadzi. Vakadzi regai ndikudze chokwadi, mungandivenga henyu vamwe venyu. Ukaona uriwe muhombe kumurume uri kudana naye, be very, very careful. Varume havawanzi cooperate vachitora zviri bigger than them unless pane cash kana pane zvavanogain. Zvana Ben 10 zvazvishande kazhinji kacho, zvinoshanda for some time. Enjoy the Ben 10 while you can. Murume akaita 10 years younger than you, unless une malooks aya mamwe aya malooks aya chaiwo. Trust me, pamberi apo age yege chakuseparate. And this kuda criticize kanchi, it doesn't usually work. Ben 10 ukamukwidza ndege ukaenda naye kunyangwe Australia, nyangwe kupi kuchaina chako chaiko, ku Ben 10 wake ukasvika pa level tsata tombosvika kuhama dzake, unongoona kuita zvo Ben 10 and unomona attracted kuvana vechidiki. Poda kuti usimbe chaizvo kuramba na kumbonetsi munhu anokutsvakira excuse, anogona kukutsvakira kuti bika mazai 12 mudazeno. Aiwa 12 wabika ndaida kuti freeze anchakude. Wabikire yayo 6 ayo ndo ndaida kuti boil wayo. Kana ngokutsvaka, it's so easy kuti munhu akutsvakira excuse. Unosara wakafocusa pa excuse. Oh, ndarambirwa zvokuti, oh, if it wasn't for this. No. Munhu anokuda haana excuse. Listen, kana munhu ari mommy's boy kana mommy's girl kana kuti hama, ukaona uchidana naye ari mudiki, hama mukauchaidi kuZimbabwe, unotozviziva kuti hama dzichava against kuti arore munhu wechikuru. First of all, pasina status, pasina chi, unotozviziva kuti hama wadana nechemberi takakura kwainzi mvana. This issue kuti mvana iyi inambotanga nhasi and haisi kuzoguma. Oh, haungadani nemvana uchiri mukomana mudiki. Trust me guy, nyangwe ane vana vake 10, vanhu vanongotarisa side remvana. We know that. So guys, ukaona munhu ari mommy's boy kana kuti ane hama dzari close to, be very, very careful vanhukadzi. Be very, very careful ukadana nemunhu yeye uri older than him.